Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndakanangwa Huroyi uye anokuti anoda kutiponda. Pire chindu amai. Akauya mwanasikana. Omberai. Mwanasikana wangu anogara zvoga nemapana. Akayadirwa. Nopapa kamai. Ifanya ikoga kwanza kusvika ikoga. Akasvira kuwanzangu wake mukuru. Baba mukuru. Akapedza kundarika. Chitatu rugwaro. Ibada yakamutakura. Ndinoona mai vaigara. Ngokuuya naye asvika naye paye chii kuonda kudaisikana mai ndakaremasa ndikurwara namanzi parapa neprofesha kuti imbodira pamoya kuti chii ofeni mushedza chiwaopina nguva yaakanga akutsanangura uye asingasvika akabata paini mukaka takanga tatumira kuna dhaiva ya inini panapa ndakatuma kutonga vana vese vari pano havana tumiwa uyu wini uyu ainge ipano kana akabva wini hakuna anoenda kana basa dzake hasina anotora nokuti hasi mwana baba wangu ipa ndakati iwe sei uchidareveya zvazochigwa kuya utaura netorakaane iwe nyarara vakamumaoko ngati iwe urumbo dzokuti chigunwe cho chakaita kunongedza inini unechikazine nene kuti unganinongedza chigunwe ndati nyarara akaedza kutora dombo kuti atunimisemela akapfenga akataura zvaanoda ndikaona chandinoona ndini kuva kwangu ndimuroi makandivavarira akakuvavarirawo zvakanaka munhu iro gono rechitatu achitaura muromo wake iwoyo kuti ini ndiri muromo undozouraya iye ane vana 7 ane vazukuru ane vakuvacha uyo baba mukuru ane vana 6 second yababa mukuru ari pasike pake ane vana 5 kunomwe aisara kuiku aenda kubasa ane vana 5 ndozodyira iye vana povesa vana varopenda vana Huroyi watokutotanga Nhasi inini mani ndatembera koko ndakabva kuno ndikubereka kutikura pamusoro imama taurisa chamwana chakaitika ndechekuti pane kwangu wachirwara ivava mai wachirwara funga ini kutobva kubasa akawanzwa achiita sei ndamai vangu wachikokota saka ndaenda ikoko naye amai mukokoteni akanzi hanzvadzi yako akunditi ndini handina kugama nevanhu vapa akati isusu saka ari kundinanga chihure ndikuda kuti andiudze baba wakaita sei wandakabereka nhai nekuti ini ndinoziva kuti nime muriti baba wamwe chete nyaya yakangondrwadza nyaya yakandichedza kutaura nekuti iwosisi wacho wakati handichakwanisa kuuya kuno ikoko inini ndabva ndati saka tiinisisi saka tisingapihwe pfuma yedu nekuti baba wakatseva taura kuti apihwe chi mombe kana takataura nkwasha hapana chiri kubuda ngoma anoita kuenda kugodha uko but hapana chino ari kubvisa munhu saka ndo chigumbu changa ndinacho kuti haungarambe isusu
ko murume wako achikunzwa anenge achiti ndokutadzira kwandakateerera mai vachitaura zvaurikutaura iwe zvataurwa namai zviri kupanana. aiwa zvakasiyana ndokutaura kuva pakatangira pakatangira nyaya iyoyo amaitirwa vachitsanangura iwe wakanga usipo handiti wakauya wakabata bhodhoro rako remukaka mukaka wacho wanga usiri ndiwo watenga kuti wanga watotumidzirwa nevanhu vanga vari kumba ivavo amene kuti iwe wakazobata mumaoko mako sei wasvika iwewe ndobva wakatanga kutaura uchitukana naamai ako. ini aiwa ndasingatuka amai ndaitaura nasisi wangu kwamai pavanga vakunhonga dombo vainhongerana. aiwa amai wainhongera ini kuti waita sei kunzi iwewe sei uri kutaura mashoko akadai so kune hanzvadzi yako. ko iwewe wakanga uchizvitaura wakanga uri hani panguva iyi. inini kusedi kwawo ndori baba kai nekuti hanzvadzi yamai aiwa saidi kwehanzvadzi akakupa ubaba ndiani. kore hanzvadzi yangu ndati akakupa ubaba pamusha ipapo ndiani. iwo wakomana wese vanongoti iwewe pakaita vaprobhlemu mukuru ndiani. ndiwawa vakaramba ukuru ndobva vapa iwewe. aiwa zvazvinoitirwa pamusoro iwo zvavatongo kana pane nyaya kuona here kuti iwewe uri kupinda pasiri pako uri kunyonganisa musha ndiwe ezvo zvinasi wasvika pakubata magetsi kai. kumbira regero use amai vasina kuita uyo handinanga wakoma wako mukoma sisi use amai vasina kuti handinanga uyo asi pamusoro amai vakatobva mukoma wakatobva kwaipa chamati amai zvavataura nemazembe amazuva amai vati makore manganaki ushamati anditi amai vakuti 3 years avanga varipera sisa ambasipo vatwezwa vatukirei wati iyo nyaya yako yakatangira apa pananza yangu kuti handikupa pfuma yangu nokuda kwenyaya iyi panoitira nyaya panototaurwa nyaya dzakawanda zvakaita iwe uri kushandisa hwahwa pasiripo ukuya uchitaura nyaya dzako wakadhakwa hatiti iwewe nhasi wamuka kuseni amai ako anzvadzako mukoma uchitaura nyaya yepfumi usina kana chimwe chinhu pangaite dambudziko. Saka dambudziko wariona parei uri kuuya wakanwa saka uchiti nini ndotonga vanhu vese wobva waita kunge vanhu vese vana vako iwe uri mwana ende uri kuda ukuru usiri hwako. Varipo vakuru aiwa ndiwataura ndiwati amai vawanzwa zvavataura vati vobva wakasvika wakabata mukaka wakati nini ndinotonga vana vese vari fani zvichireva kuti kuda ubaba wausati wakwanira kuti uite baba. Chamwari mambo asakataura urungu chete. Ndinotenda mambo wanzwa pasi mpindo bati mambo asakataura ari urungu mwana uyu vana mai vake aichokwadi uri romu ndi mwana wamwana bachanzi pakarongeka apa pakarongeka gogoma waya nani aiwa kana ndichibvunza kuti mawaya nani ndotauruzandiyairipo orai anzvadzi yaipakata anzvadzi vana vanotadza bambo mwakatadza here mubvunzo wangu mwakatadza hama madziona chaitozviziva kuti hama madziona ka iwe ndiri sekuru kuti ndiri panapa aiwa ka mutupo oya saka wamboisa kwandiri zvakakufanana aiwa gogo gogo mune vana vakaripo gogo mune 8 muna mufundisi here aripo kuna anonwawo here kuna tisha here hakuna
kuna mdomeneri kwa wanotuka amuna ere ndosaka makapuwa kufundisa saka moyo dzidzai kovaregerera ndosaka muratidza takawanda ndizvi varegererei ndosati amai gara apa motaura chamunoda mwana ndowenyu ndoti upenyu hwako pambe musha nditi munoda ikoko aripe mombe mombe ndakamubereka ndimamai vake ndipa mombe ndaneta mangwana amai ndikumbira rupenga murebhero andikupa mangwana amai garabachea uno mombe apa muda rwendo runo mombe apa moregerera nembudzi yacho vaisei mombe nembudzi yacho inoenda kumusha kwamama isingachengetwa mumusha gogo mabva kupinda izinanzvati Pamuriwa. kwachipiwa miti pamiri panenge apa une mombe ngati ndina kana chandinata Ndimana 7 pane wana akapa hapana tenda mwana mwakosa ujaidze kutaura zvisina basa mkonga imba yacho muchechetere mukomba nyina wenyuko akumberegere musanyakadzi musotaisa kwamuri ndaida kuti ndimbotaura taura yenyu pamusoro iyi kuti ndizouya mamai kudai nemashoko anotaurwa mamubati akanwa doro ngaite discipline mune vanhu ndokunga discipline uyo mwana mbisera zvakaite 6 kana onda anaona uyu ndaite discipline amai ndanamai haisi shamwari yake kwete kuti anonongedza amai kuti imwe nyarara ndokumamisa muroyi rukundiro uyu oraiti kwamai ari pasimba kwamaiwe yaida kurowa endanokuberekera ndikumana kaiti ndiri baba wavo atembereiwe ani unokuoka moto wasingagone une mombe redzwari pamaniko kasi mai zvazvinoita manje mukoma yadzoka manje sumukai munosainira munyingina nokuti mukosi kana ichiwanira pamuri mese ndo zvatinoita manje apa hapana 2 ways hapana chivanhu muchiziva ndakanganisa ndo chokwadi chocho hanzi bvunzo rimwe chete noda sei unopisa masango usainawo wapea guchi inodhura jaketi inodhura atiavoidei zvinhu maona amai vitaura vati vanga vakadaiso padheski vati pachiapa vakati rwendo runo anobhadhara mombe chete izvozvo zvoga munokoma kuwane hana kana uri munhu uchiti vanhu wanzwa here toda mombe inoyarini andikutaura semhuri wakanganisa kasokaivesa wakanganisa ndosvika vawe nyaya yako mombe neyarini nokuti sekuda kuti vazive kuti mombe kuenda kuna nyajina mambo nyajina ndowafonera hazviiti ukamoto unozvika watsvaka ngozi mufa unoitanga chete ndopanotanga hondo tumani dzakawandisa mukoma mombe neyarini iye anotsvaga unotsvaga hafu mari ondipa ndokubatsira because handingakubatsirewo chipara mhosva yaunoziva vanhu aita basa mukombo
unogara kukunzara Mimi ndikufanira vape dare remusa 19 iri jambe uri murudzi dare remusa 19 iri jambe the next dare racho ndora tinoda kuti vawise mombe musa hatiri kuti muine mari asi kuti musakanganisire vanhu unodiwa mombe redi asi mafamba kuti murerere kuti aiwa nembudzi yacho zvamwana zvifambe mushe gara mushewo chikamwarira mberi kuhombe ndeamai ndaifunga kuti isarudze kwauri usarudze pakati pohawa nehama tunoda chipi waizwa here sarudza itareva uri kuda hama dzako here uri kuda hwawasitereke here pazvinhu tui baba papa pesa ngachidhibaa tombomambisa mbudzi ere saka ndinochenura rimozisa muswa 2 mukombo waita zvakanaka uyu ndiasvika kumba kwamambo achitsvaga chitidare kumba kwamambo vanhaziya manje kuti munhu iwa atova akasvika kumba chavanhu kuti tendai muinde kupapesososo vandazokuti handini chatonga nyaya yenyu saka imi munasva 2 nemombe nembudzi musasiye mbudzi nekuzvinochenwa machindwa sekuru vanozita chivanhu chaichaicho manzwa mashibako sumugai anotsvaka mari murombo munhu kana waona zvanetsendo zoti bvudzi wanda tengesa saka bvudzi charangu ariko here wangu utori mwana